the voice of Africa. Mifananidzo tinoisa padande mutande tichisekerera. Vana vouya kuchikoro vachipenyerera. Kundikwazisa ndinodavira zvangu ndichinyemwerera. Sisa ndicho chimiro chirimo mudzimba umu. Mune hondo mudzimba umu. Chakafukidza dzimba matsenga. Musha muzinda pane zvinobuda nezvinogaramo. Maronda mazhinji anovharwa namadzimai mumarokwe. Misodzi mizhinji iri kufukidzwa nenyemwerero paruzhinji. Mune hondo mudzimba umu. Baba ndibaba pane vamwe vaenda kurufu. Asi papo pamba chaipo vanosumudzwa nemuswe segonzo rawira muupfu. Mwanasikana wavo anovatambidza chikafu akamira kana kugwadama. Kana zvakakwidza mamwe mazuva kungoratidzwa nechanza pachiri. Vari kuchemera vororemekedzo mumwoyo mavo. Haionekwe misodzi yemurume asi mumwoyo mune gungwa. Mune hondo mudzimba umu. Ivava mai vamuri kuseka navo pachibhorani. Zuro vakarara vatonhererwa kuroverwa zvisina matsuro naivava baba. Vanoita savanoda mukadzi wavo pamberi pevanhu. Vari kunze kwemuzinda. Vari kunze kwemuzinda vanoti mune rugare. Asi mune hondo mudzimba umu. Munokuvatorereko vana vehama kuita somuno rudo emusina rudo navo. Chamunoda kufudzirwa nzombe nokuvashandisa mutadza kana kuvapinzisa chikoro. Mwana anorumwa dumbu namashingi-shingi netsvindira. Chikabudura ichocho chimwe chete chaakabva nacho kwavo ndo chaachiri kupfeka nazvino. Zvino chabvovoka asi rwenyu ruvoko harugoni kubata tsono kuti ruite chero dhunge mutunge. Yenyu mari haitenge chimwe chamakatenga nechekuzopfeka kana vakamubereka vashanya. Mumanikidza kubata bhodhoro rekokora nekunyemwerera. Vofunga kuti mwana wedu ari pamutambarakede. Asi ndiye anoziva kuti mune hondo mudzimba umu. Kuti nhasi chakubhangura munochiona chikomba panhimbe. Ngarikunira vuravana muzvina nhimbe rachipedza nhomba. Haidyiwe nyama mudzimba umu, baba vakaidya kubasa masikati zvavharana. Manheru munorisveta mukavona dondo. Munoona ndondo nekurisveta derere. Havazviratidzi vana nokuti vakura. Asi mune hondo mudzimba umu. Mari dziri kufanirwa kuendesa vana kuchikoro ndo dziri kudyiwa nenzenza. Vanonzi baba kumba asi kubhawa ndi Elvis. Daddy Elvi. Vanopukutwa mari nenzenza kusara vasingachatauri. Ko ande ane chiwa haatauri. Anotaura ave kumba achinyepa zvake. Hurumende yatipinza nzara. Asi handi mhaka yehurumende pamwe munongoinyeperavo imi. Moti mutsuli Ncube imi majiwa mari nana Julie Dube. Fambieko mashwede yararisa mudzimai akarovorwa nenhomba. Yatadzisa vana kuenda kuchikoro. Mune hondo mudzimba umu. Yavo mari baba inogara panodziya. Ndiani kuungaikwatsanura pahomwe pagadziko. Mai varipo pamba vakangomirira kuti vachavuya baba. Mudzara vachauya. Kumirira kuti kana yapera ayekutapira yepachiredzi. Baba vachatenga vobva kubasa. Kana vasitoripo vanomwe yakadaro chikuru pane masamba. Musoro hanza urukwi. Rako bvudzi rakadoringana iroro. Zvino ratsukuruka sebhuru ratunga churu. Kuti vaisevo Dark and Lovely zvinonzi unoda kuonekwa nani. Mune hondo mudzimba umu. Zvinonzi chitsva ndechiri murutsoka dai vambofambawo vachiona zvinoita mamwe madzimai. Asi pavo pamba chitsva ndechavuya nababa. Bhaza urikwire kuenda kudhorobha. Kana wakarikwira uchibva kwenyu kumusha zvakatofarana. Kuti vambotendererawo vachiona kufamba. Kuti vambotendererawo vachiona kurongedzwa kunoita dzimba nemamwe madzimai. Imhosva ingatovapisa kupuro. Mune hondo mudzimba umu.
nyanya ndiruye Afrika achangobva mukusvika.